zukuru mukutendera kwatachiita tabva taita dhuma na JP Japreza andidi. So listen, kana wanga usati wasubscribe achibva wangoita nyaya dzachona dzekusubscribe. Inzwai zukuru, kusubscribe is for free, hapana chako chinotorwa. Zvakangonakira chete kuti zoni patinouploada video inobva yatouyawo palineup pako handiti, inobva yatonatsouyawo palineup pako. Also ukaisa notification bell zvakanakira kuti time yandinouploada video bhero rinobva rarira handiti, foni yako inobva yatokuinfoma kutoti pane zvinyowani zvaiswa handiti. So thanks very much nevazukuru vanoramba vachisapota, vanoramba vachiita kuti basa ringe riri rinoenda mberi. A big shout out kune muzukuru wangu anonzi iye Grace Gondo anditi Grace Gondo, a big shout out to you muzukuru wangu anditi. Right, inzwai vazukuru mukutenderera kwatachiita mastreets esocial media, dhuma na JP Japreza. So Japreza anoitawo tuma-comment skits anditi is multi-talented mukomana wachona. So kana asiri kuimba dzimwe dzenguva anenge achingoitawo tuma-comment skits achida kungofadzawo mafans ake anditi, vanomufollowa kuti vasazonge vari vanonyanyoshayiwa zvekufara nazvo handiti. So mukufamba kwatachiita tasanganawo comment skit kanga achiita ari pafoni call. So ndoda kuti mumbonzwawo, mumbomuretawo handiti, mumbomuretawo kuti ari kugona here zvecomedy kana kuti osiyana nazvo mukoma. I'm sure you will be very happy to hear from you. Ndimi mafans achona handiti, vanotofara kutonzwa kutoti are you being entertained or angoita stick to music anditi. Inosarei from game iyi ndinobva ndauya nadzo nyaya dzachona ndokuzivisai ivo vanenge vachitozivawo kutoti okay mafans edu ari kuti kudii. Also ndakambokumbirai vazukuru pamavideos akapera kuti zoni pavideo imwe yandakaita yaJapreza naWinky, ndikakukumbira kuti mundiudzewo kuti ndeupi wamunofarira. Aiwa, maresults taanawo handiti, maresults taanawo. Maresults aripo anodaiwo pakati paJapreza naWinky D anogona kukunda umwe, handidi kunyeperera shasha yemusic muZimbabwe, ndiJP naWinky D ndiWinky D naJP handiti. Vese vaita manumber 1 vazukuru, takachikandawo kuFacebook, tikachikandawo all over. Number 1 ka ndiJP naWinky D, ndiWinky D naJP. Zvonetsa futi twanzwa watanga kutaura ndiani so mafans aWinky D musakeche mafeelings handiti, nemi mafans aJP musakeche mafeelings, because wenye waunotosapota ndiye number 1. Because ndinogona kuti nini wangu ndiWinky D kana ndiJP but asiri wako. So wako unosapota ndiye number 1 muzukuru wanzwa. So vese vaita manumber 1 zviya zvataitwa tiri magrade 1 so let's rate ka video ka JP kanoteera na angosendi ndichiti much love. Atina kana kuti tozombo imbomira imbonipa nguva nimboexplaina. Tapfuura nako kuningirikini kumagas station kwesa hakuna kwatakwanisa kuti titore x-ray. Madoctors ari pastrike. Mumasvingo, ukapfuura masvingo 10 off yekuchinhoi, ukapfuura iyoyo Mbijana ndo iri kuraiti ndo inopinda muFakwasi. Hapa pachitonhuhwira roiko zvokuti hamushuwa pane 1 chete angaizora. Chingwa hakuna maadvice ana chingwa. Kwakuchitonhora zvisingaiti. That's why vanhu vatozopiwa ice cream ka. Taishaya password yemicrowave. Vorotanga vatiisira fork and knife patable, vatapiwa salt shaker nezvimaspice. Vakuzouya neplate yakazara nzimbe.